Masikati maswera sei? Maswera zvakanaka here? Isu taswera. Tinotenda Mwari zvikuru nguva ino nokuti tasonganiswa tatenderwa kuva pano kuti tipfuure mberi neshoko raMwari. Zvino pakupfuurira kwedu mberi tinoramba tichiyeuchidzana kuti magariro edu ngave akachengeta mitemo yakaiswa nokuda kwechirwere chatinacho. Amen. Amen. Garai makaparadzana, musagara makabatana pamwe chete. Muchengetedze zvirevo izvozvo kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Amen. Ndinokudza Mwari zvikuru ndichitokurudzira kunyangwe nevanhu vanonamata Mwari. Yes. Ndinoreva vanotenda kuna Jesu Kristu kuti vave vanhu vakasvinura, vanoziva nguva. Yes. Amen. Amen. Vachingwarira nguva iyo ino nokuti mazuva akashata. Amen. Amen. Zvinhu zvakamboitika kudhara ndo zvinongoitika zvenhasi. Yes. Hakuna chinhu chitsva pasi pedenga, nokuti zvakanga zviripo ndo zvichazongovapo, zvakamboitwa ndo zvichazongoitwa, but zvinogona kusiyana muitirwo wazvo chete. Amen. Zvinogona kungosiyana muitirwo wazvo chete, asi zviri zvinhu zvimwe chete zviri kungoitwa. Saka vatendi vanofanirwa kuva vanhu vakachenjera, vanoziva kuti zvinhu zvinofamba sei. Amen. Amen. Pane imwe nguva vhangeri ichiri kuparidzwa kudai navapostora vasho wedu Jesu Kristu, kwakamboita dambudziko rokuti utungamiriri hwenyika hwakanga huripo pamazuva iwayo hwakanga husingatenderi shoko raMwari kuti riparidzwe. Amen. Amen. Utungamiri hwaivapo huchinobatana nevamwe vanhu vakuru vezvekunamata. Yes. Vainzi maFarisees. MaFarisees vanga vari vakuru vechinamato ka. Amen. Amen. Saka vaibatana nevatungamiri venyika vachibatsirana kudzivisa shoko raMwari kuparidzwa. But pavaidzivisa shoko raMwari vane mudzivisiro wavairiita. Yes. Amen. Amen. Imwe nguva vaparidzi veshoko raMwari vaigona kusungwa, Yeah. votoendeswa kudare pamberi pevakuru. Amen. Amen. Votongwa, dzimwe nguva votorohwa. Haleluya. Amen. Imwe nguva vakasvika pavakanzi takukuregedzai kuti muende, asi tinokuregedzai on one condition. Condition yavakapuwa ndeyekuti musazodzidzisa munhu upi neupi kana kuparidzira munhu upi neupi nezita raJesu. Yes. Saka tiri kukuregedzai kuti muende henyu kudzimba dzenyu, munoita zvamunoita mazuva ese, asi mekai sure kuti hamuna munhu wamunotaura naye nezvezita raJesu. Yes. Haleluya. Amen. Varume vakaudzwa mashoko iwayo, Peter naJohn, shoko raMwari rinoti vakapindura vakati, tongai mega mumene. Vari kutaura nevakuru. All right. Mabasa Apostle chapter 4. Yeah. Regai tibve naye pavhesi ya 8. Yes. Zvino Petro azere nomweya mutsvene. Petro azere nomweya mutsvene akati kwavari, imi vabati vevanhu, kureva kuti imi vatungamiriri vevanhu. Yes.
kana tikabvunzwa nhasi kana tikabvunzwa iye nhasi uno pamusoro pebasa rakanaka pamusoro pebasa rakanaka rakaitirwa munhu chirema rakaitirwa munhu chirema nepaakaponeswa napo muzive imi mose vabati vevanhu vatungamiri vevanhu navanhu vose nevanhu vose vari muno munyika yeIsraeri zivai chinhu ichi kuti nezita raJesu Kristu weNazareta wamakarovera pamuchinjikwa imimi iye wakamutswa naMwari kuvakafa nezita iri ilori munhu uyu amire pano pamberi penyu apora. Amen. Haleluya. Yes. Iminduro yaipuhwa nemushumiri weshoko raMwari. Yes. Verse 13. Zvino vakati vachiona kusatya kwa Petro na Johani. Vakati vaona kusatya kwaiye naPeter naJohani. Ishoko raMwari haidi kutya. Haleluya. Amen. Varume, imi vaparidzi veshoko raMwari wherever you are. Yes. Shoko raMwari haridi mbwende. Kana muri vaparidzi vaMwari, shoko raMwari haridi mbwende. Amen. Yes. Vakuru venyika nevabati vevanhu vanofanira kutozoona kuti wai vanhu ava vasingatye kudai. Yes. Haleluya. Amen. Kureva kuti mukangotya bedzi. Hey. Mapesana Mwari. Amen. Vakati vachiona kusatya kwa Petro naJohani vachinzwisisa kuti vaiva vanhu vasina kudzidza, kuti vanhu ava havana kudzidza, vasingazive chinhu uye havana chavanoziva ava maringe nedzidzo, vakashamiswa. Vati vakuru vakashamiswa, vakavaziva kuti vaiva vana Jesu, kuti chiri kuita kuti vasatye uye vataure mashoko aya aivasina kufunda ndechekuti vaiva naJesu. Yes. Amen. Haleluya. Yes. Saka kana uina Jesu hautye. Amen. Yes. Vakaona munhu wakanga aporeswa amire navo, vakashayiwa chavangapindura nacho. Zvino vakati vavarayira kuti vabude paungano, vambobuda panze, imboendai panze timbodhiskasa nezvenyu. vakarangana pakati pavo vasara vachirangana vakuru makurukota nevakuru vechitendero chechiJudha, vaFarisi. Vakasara vachirangana vari mukati vachiti vanhu ava tichavaita sei? Vanhu ava tovaita seya? Nekuti vanhu vose vagere Jerusarema, vaona kwazvo kuti chiratidzo chaitwa navo nevarume ava hatigone kuramba isu, kuchiramba, asi ngativanyevere, ngatichivanyeverai kuti varege kuzotaura nomunhu upi neupi nezita iri, nezita raJesu, kuti zvirege kuramba zvichiparidzirwa pakati pavanhu zvezita iri. Yes. Ngativarayirei kuti varege kuzotaura nemunhu upi neupi nezita iri, kuti zita iri rege kuramba richiparidzirwa pakati pevanhu. Kurati varambidzwa kunamata. Haleluya. Amen. Varambidzwa kunamata. Amen. Ndo zvamakaitwa here kunyika yekwenyu. Amen. Tati zvinhu zvakamboitwa kare ndo zvinongoitwa nhasi. Yes. Asi muitirwo ndo unongosiyana. Nezvikonzero zvakonzera kuti zviitwe ndo zvinogona kusiyana. Yes. Asi zviri kuitwa ndo zvimwe chete. Haleluya. Amen. Yes. Verse 18. Vakavadana ndobavadaidza vapedza kurangana, vakavarayira kuti varege zvachose kutaura kana kudzidzisa nezita raJesu. Asi Petro naJohani vakapindura vakati kwavari, vakati kumakurukota nekuvakuru vezvezvinamato maFarisi, tongai henyu imi kana zvingava zvinhu zvakarurama pamberi paMwari, kuti titeerere imimi kupfuura Mwari. Remember,
varume ava vaitaura nemakurukota, vatungamiri vevanhu vaitotyisa. vaityisa. Hey. Amen. Amen. Tongai mega mumene zvingava zvakarurama here kuti titeerere vanhu vatiregai kuparidza, kana kutoteerera Mwari akati endai munyika yose muparidze zvisikwa zvevhangeri? Toteererani, nokuti hatigoni isu kurega kutaura zvatakaona hatigoni kuregedza kuparidza vhangeri yatakatendai. Hey. Hatigoni kuregedza. Haleluya. Amen. Kunyange tikada kurega but hatigoni. Hey. Haleluya. Amen. Hey. Zvino ndakaona vafundisi vanyura vafundisi vakaregedza. Hey. Nokuti patemwa chirevo chokuti machechi ngaambomira. Hey. Ndati zvakamboitwa ndo zvinongoitwa but maitirwo ndo anogona kusiyana chete. Haleluya. Saka chechi yanzimbomirai kutaura nezvaJesu, nokuti panoungana chechi inoungana kuti itaure nezvani? NezvaJesu. Saka vanzimbomirai kutaura nezvesitai. Hey. Haleluya. Amen. Chechi kwakumira ure. Vahebheru chapter 10. Imani mimika handifunga kuti maona matamwari bai. Hey. Verse 24. Handina chokwadi ichocho. Haleluya. Amen. Handifunga kuti vanhu haona matamwari bai. Hey. Shuwa kwakutorega kutaura shoko raMwari ure, nokuti madziregerai hatidi kunzwa munhu anotaura nezvezitai. Hey. Vafundisi votorega ure. Vamwe vakatitangira vari kuti hatigoni. Pauro ari kuti shoko raMwari iri Timoti riparidze panguva dzakafanira kunyange dzisina kufanira. zvino ndonguva isina kufanira manje. Hey. Haleluya. Amen. Vafundisi vagara mudzimba hataita visual. Ona vhangeri rinoparidzwa visual. Kwari kumalipati anoita sei? Hakuna network. Haleluya. Kumalipati here pamutoko apa. Hey. Hapana indaneta unoita visual uchiudzani. Hey. Mbuya vari kumusha vane WhatsApp, vari paFacebook here mudaita visual. Hey. Haleluya. Amen. Pano pave nemakakatanwa pana vafundisi vachirwira nguva dzekuparidza pana. Ya. Uyangwirwa nokuro noda 1 to 2 isi tikambosairwa kuna 10 tikamboiswa kuna 9 o'clock tikambobviswa tikaiswa kuna 3 tikambodai tikati aiwa soda hedu nguva chero. Paine competition yetime pana. Ya. Vafundisi. Haleluya. Amen. 1 o'clock ichinetsa kuti vanhu vaparidze panapa, mumwe kusvika mumwe akuparidzira, mumwe ari panapa mumwe ari papa, kana kuti mumwe ari panapa mumwe ari apa. Ya. Vachiparidza shoko raMwari vafundisi pana. Hey. Haleluya. Amen. But kwauya chirevo chatiregerai kutaura. Hey. Vafundisi vaenda kumusha vanogara. Peter ari kuti tongai mega mumene. Zvakanaka here kuti titeerere imi kana kuti kupfuura Mwari? Hey. Mwari akati. Hey. Vahebheru chapter 10 verse 23. 24. Yeah. Ngatirangarirane. Ngatirangarirane. Timutsane mwoyo. Timutsane mwoyo. Kuti tive nerudo namabasa akanaka. Kuti tive nerudo namabasa akanaka. Tisarega kuungana kwedu. Sezvinoita vamwe. Nyika yatiregerai kuungana imbomirai. Shoko riri kuti tisarega. Hey. Saka tongai mega mumene zvakarurama here kuti teerere imi vanhu matiregai kana kutoteerera Mwari akati musarega. Hey. Haleluya. Amen. Aiwa zvinogona kuti mutonge mega, hanzi tongai mega. Haleluya. Amen. Chapter 3 yaVahebheru inenge yati kudii?
vaHebrew chapter 3 in verse number 12. Andiyaziva uliji. Yes, verse ya 12. yeah. Vanotenda voga ndivo vanopinda pazororo. Vanotenda voga ndivo vanopinda pazororo. Vanotenda voga ndivo vanopinda pazororo. Yes. Kureva kuti vanotenda voga ndivo vanopinda musabata. Yes. Zororo isabata. Yeah. Hey. Saka zviri kureva kuti vanotenda vega ndivo vanopinda muSaturday. Kosa tinongopinda tese muSaturday. Ipo pachinzi vanotenda voga. Pachinzi panopindwa nevanotenda voga. Isi tinongopinda tese Saturday. Ezvitaive tese musi weSaturday. Nemi musingatendi. Asi pari kunzi vanotenda voga ndivo vanopinda pazororo. But zororo remusi weSaturday tese taivepo. Chitoti nhasi Saturday. Toda nhasi Saturday isabata. Sekunenge uchiti ikona. Munorevei kwemva munotaurei? Hey. Hallelujah. Amen. Panopinda vanotenda voga pazororo. Yes. Verse 12. Hey. Hama dzangu, chenjerai kuti mukati memumwe wenyu, murege kuva nomwoyo wakashata usingatendi. Saka inzwai, mukanzwa vanhu vachitaura kuti munhu ane mwoyo wakaipa uyu, zvinoreva kuti haatendi. Yes. Ndo mwoyo wakaipa iwo. Ndo mwoyo wakashata usatenda. Amene kunoka kuti ane mwoyo wakaipa muchitaura zvimwe zvinhu ndizvo here? Hallelujah. Amen. All right. Hama dzangu, chenjerai kuti mukati memumwe wenyu murege kuva nomwoyo wakashata usingatendi. Wakaipa mwoyo uyo. Mutsauke muchibva kuna Mwari mupenyu. Zvinoita kuti chakaipira kushata kwomwoyo. Yes. Chakaipira kusatenda ndechekuti munozotsauka muchibva kuna Mwari mupenyu. Hey. Amen. Amen. Mwoyo ukangoshata ukasatenda zvinotyirwa kuti munozotsauka muchibva kuna Mwari mupenyu muchitanga kuteerera zvimwe zvinhu. Munogona kubva kuna Mwari mukatanga kuteerera vanhu. Hey. Kana mwoyo wenyu usingatendi. Hey. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 13. Yeah. Asisimbisanai zuva rimwe nerimwe kana kuchinzi nhasi. Ndo zvakareva Mwari. Yes. Nairi ishoko raMwari. Amen. Ishoko raMwari. Mwari akatisimbisa rini? Every day. Hey. Nyika yatimbomirai kuungana kusvika tapedza lockdown. Shoko rekuti every day. Saka chitongai mega mumene kuti zvingava zvakarurama here kuti titeerere vakuru kana kutoteerera Mwari. Tongai mega mumene. Tongai mega hatisi kuti isitoda kupai judgment. Ipai judgment mega kuti zvakarurama here kuti teerere vanhu kupfuura Mwari. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Hey. Aiwa. Simbisanai zuva rimwe nerimwe kana kuchinzi nhasi kuti kurege kuva nomumwe wenyu unomeswa mwoyo. Nomumwe wenyu anomeswa mwoyo nekunyengera kwezvivi. Hey. Yeah. Handi manzwa nyaya yacho. Hanzi kuoma mwoyo kusatenda. Uku kuoma mwoyo kunyengera kwezvivi. Kusatenda kurambira muzvivi. Amen. Amen. Saka munhu achinzi ane mwoyo wakaoma kureva kuti hatendi, kureva kuti ari muzvivi. Hallelujah. Amen. Ya, dai Mwari vakatibatsira. Shuwa vhangeri kumira shoko raMwari kumira kureva kuti Mwari kumiswa Mwari kunzi mbomirai.
Takumbogadzisa zvinhu zvedu imi imbomirai. Mwari achimiswa nevanhu vaakasika iye. Shuwa Mwari aumiswa nevanhu vaakasika vaakuita zvinhu zvavo kuti atimbomirai. Takuda kumbogadzisa nyika yedu. Haleluya. Vafundisi vari kupi? Vafundisi veshoko raMwari vari kupi? Amen. Haleluya. Ya, saka vanhu havasi vafundisi vanyengeri chaivo, mapocha anotsvaka mari. Vanhu havasi vafundisi. Haleluya. Muprofita Zephaniah chapter 2 verse 1. Ya. Anga mboprofita achiti unganai, zviro kwazvo unganai, imi rudzi rusinganyari. Saka muri kuona kuti mashoko aMwari kunyange musunganei kare aingoti vanhu unganai. MuNew Testament ari kuti kudii? Unganai. But paita imwe nyaya yauya yekuti vanhu ngavarege kuungana. Saka ari kuti vanhu ngavarege kuungana ndiani? Obvious. Devil. Haleluya. Amen. Alright. Ko kana ari Satani ari kuti vanhu musaungani, tinotsvaga chikonzero chaita kuti ati vanhu musaungani. Nekuti shoko raMwari rinotiudza kuti the whole world is under the rule of the evil one. Yes. Saka evil one ndiye ari kuti musaungani. Why ari kuti musaungani? Because kwaita chirwere. Saka chirwere ichi chine chekuita neuya ari kuti musaungani. Yes. Amen. Ndianopikisana naMwari. Haleluya. Amen. Saka chirwere chine chekuita naSatani. Yes. Saka Satani arida kuteererwa kuburikidza nechirwere ichi. Saka regai ndikuudzei manje, zvikanzi munhu anonamata. Amen. Amen. Hazvirevi kuti anopfugama achiti Mwari Baba muri kumusoro kudenga, ndinokumbira kuti muropafadze vana vangu. Aiwa, hakusiwo kunonzi kunamata. Uko kuya kunonzi kunyengetera. Yes. Zvikanzi munhu anonamata, kureva kuti anoita zvinotaurwa naMwari waanonamata zvese. Yes. Ndiye anonzi adiwe? Anamata. Amen. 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 Saka munhu anonamata Mwari akanzi musarega kuungana. Yes. Saka haregi. Asi anonamatawo mumwe akanzi musaungana anobva arega. Yes. Ari kuteerera mudi amuudza. Yes. Nekuti ndiye waanodiye? Ndiye waanonamata, saka anoita zvaanoreva. Yes. Hey. Haleluya. Saka akati musaungana inyika kana kuti iWorld Health Organization. Yes. Hey. Ndine bhuku iyi bhuku inoti kudiwe? Ndoda 1 John. Timbozwa Gideons kuti inoti kudi? Chapter 5. Tanzi tisaungane neHU, World Health Organization yakati maprotocols eCovid ndeyekuti musaungane. Haleluya. Amen. Ndokubva checho yanzi musadiwo. Amen. Amen. Verse number 19 inoti kudi? First John chapter kana kutobvira pa verse 18. Verse number 18. We know that everyone who has been born of God. We know that everyone who has been born of God does not keep on sinning. Does not keep on sinning. But he who was born of God. But he who was born of God protects him. Protects him. And the evil one does not touch him. And the evil one does not touch him. Number 19. Number 19. We know that we are from God. We know that we are from God. And the whole world lies in power of the evil one. And the whole world lies in the power of the evil one. Number 20. The whole world lies in the power of the evil one. Who is the evil one? It's the devil. Yes. So ari kucontrola world ndiani? Saka ati vanhu bomirai kuungana ndiani? Satan.
saka huchi. Hey. Amen. Amen. We know that the whole world is under the power of the evil one. Paita sangano nonzi World Health Organization. Yeah. Romba ratema maprotocols kuti kaitwe pasi rose nyika dzose. Vanhu ngavambomira kunamata Mwari. Ari kuti ngavambomira ndiani? Hey. Nai amisa Mwari kunamatwa ndiani? Satan is the devil. Amen. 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 Amisa Mwari kunamatwa panyika ndiani? Satan. Vafundisi kwakutoteerera iyi kutoudza vanhu kuti ngonamatai muri kumba iro rikuti simbisanai zuva rimwe nerimwe musarega kuungana kwenyu. Yes. Poita rumoregedza kudai. Haleluya. Amen. Rakatotaura kuti sezvinoita vamwe. Yeah. Kuya kuti pane vari kunzi musarega. Yeah. Koita vari kunzi vakatorega kuungana. Yes. Saka variko vakarega koya vakanzi musarega. Haleluya. Amen. Ndonyaya yacho inotyisa kakutaurai. Mucovid muno mulockdown muno taura mashoko aya. Haleluya. But shoko rakati vakuru vakati vachiona kusatya kwaPeter naJohn hazvidi kutya izvi. Pauro anoti hatina kupiwa mweya wekutya kuti tityezve. Amen. Saka ukaona ufundisi watya nekuti kwataurwa chirevo ichi havana kupiwa mweya wacho wokusatya, saka havasi vaMwari. Haleluya. Amen. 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 Havazi vaMwari musanyeperwe. Yes. Vafundisi vaMwari Pauro anoti ndakagadzwa kuti ndidhifende gospel. Yes. Saka mufundisi anomira achidhifenda shoko wega mudare kana kuti pai. Yeah. Anomira achidhifenda shoko. Yes. Kwete kuti world yatimbomirai kuungana vafundisi vatoti atiboregetai. Muri vafundisi vapwe. Haleluya. Amen. Amen. Chinondidaidza chokuti munogona kurega kuungana kuti munamate Mwari. Bati pamusika pamabhazi hapasi kurega kuunganwa. Muri kumukira makuseni na 4 kwenda kunoungana parengi kuti muende kubasa. Yeah. Asi hamusi kwanisa kuungana kuti munamate Mwari. Sekunamata kwaMwari ndozomiswa. Zvokunzi vanhu musaungane pakunamata ndozomiswa. Zvimwe zvese. Asi zvimwe zvese izvi makiwe mabhengi murimo izvozvo. Yeah. Haleluya. Amen. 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 Hey. Varume imi svinurai muone kuti chii chiri kuitika panyika. Yes. VaKristu svinurai muone kuti chii chiri kuitika panyika. Amen. Haleluya. Amen. Makambani mazhinji ari kuti kana usina kubayiwa basa rapera. Kanzuro iri kuti kana usina kutestwa COVID haupinde mumaofisi ekanzuro. Yeah. GMP iri kuti kana musina kubayiwa kubasa hatikudei. Chii ichocho. Haleluya. Amen. Amen. Yeah. Shoko raMwari roti chigara chicharambidza vanhu kutenga kana kutengesa. Yeah. Chichamanikidza vose varombo nevapfumi. Yeah. Haleluya. Amen. Kuti vagamuchire maki. Zvino handisi kuziva kuti vatendi muri kufunga kuti kana chinzi vanhu vanogamuchira maki yechikara muchauya muchidhindwa here chidhindo chakanzi 666 oti pamhanza D. Zvoo zvamuchaitwa. Kana zvoo zvamuri kufunga ka vamakaparara kudhara mese. Uyezve zvikaitika saizvozvo haasi Satani. Uyezve zvikaitika saizvozvo haasi Satani. Nokuti Satani anonyengera. Munyengeri. Kunyengera kupurizenda chinhu chisiri icho. Yes. Mano. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Unogona kupurizenda chinhu uchinzi izvi zvinokuponesa izvi. Yeah. Ita izvi. Iwe uchipuwa poison. Hey. Fake. Ndo anonzi mano aSatani iwayo. Saka Satani akauya pachena zvokuti andipera hekendi yako. Tina kudhinda 666. Haziye. Haziye. Haziye ba.
kana zvadara hakuna anodhindwa. Yes. Hey. Haleluya. Amen. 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 VaKristu di Sinurai. sinurai nekuti shuwa kana basa rapera kura kuti kutenga uchatenga. Saka chiri kutanga kupera ibasa zvikuri kwatiye munongorekera wega. Yeah. Saka chakurambidza kutenga. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hakurambidze kuenda kwaMuhammed Musa kunohodha ba. Aye. Vanongokubvisa kubasa chete. Unongovharirwa shopu. Iwe wega ndiwe ucharegedza kuenda kwaMuhammed kunohodha. Saka warambidzwa kutenga kana kutengesa. Haleluya. Amen. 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 Inga zvinhu zvakataurwa pachena vanhu vaka tese tikazvinzwa kuti kana usina kubayiwa ichasvika nguva Yeah. yekuti haukwire zupu. Amen. Zupu inokwirwa vanhu vachiedepi kubasa. Amen. Amen. Ichasvika nguva yekuti haupindi basa Yeah. kana usina kuti Usina kubayiwa. maiti kutamba ikokwe. Ah. Wotaona kuti woita sei? Saka waona kuti woita sei, woteerera Mwari here kana kuti vanhu. Amen. Choice is yours. Haleluya. Amen. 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 Saka shoko rinoti Mwari akasika denga nei Nenyika. nenyika. Genesis chapter 1 verse 1. Mabasa chapter 17 yonzi ndiye Mwari mutenzi wedenga rose nepasi. Yes. Akaita marudzi ose vanhu achibva kuno mumwe chete kuti vagare pose panyika. Yeah. NdiMwari akaita izvozvo kuti vanhu vagare panyika pana. Ndobva Mwari uya azotaura naJona akatinyorera vanhu kuti musada nyika ndini ndakaisika heya asi mwaudzi. Yeah. Saka Mwari kana akati musada nyika moti akuda kutirera mesei kurekedza basa asi akamboisika. Paakati ndini ndasika denga nenyika chigara pakati amen one. Ko paakuti chirega kuida ndini ndakaisika ndoiziva wakuti hazviite se. Hey. Haleluya. Amen. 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 Musada nyika kunyangwe nezvinhu zvose zviri pai zviri munyika ari kuiziva iye akaisika wacho. Iye zvino vanhu vari patagofona Mwari kuti hazviite mungati kurekedza basa ndorema nei. Haleluya. Amen. Jesu ati zvinokubatsira chii kuti uwane nyika yese worasikirwa noupenyu husikaperi. Yes. Haleluya. Amen. Vanhu vatadza kunamata Mwari nekuda kwokuchengetedza mabasa kudai. Hey. Hey. Saka apa kana uri muKristu apa hokowe. Amen. Iyi yauya. Zvino Jesu akati zvinongori zviratidzo chete zvokuguma kwenyika. Zvino kana ukatadza kukunda pazviratidzo kwauzori paguma kwacho. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Ndaitaura mufananidzo zuro ndichidzisa hama kudai. Dzakaungana hama vatendi. Yes. Ndikati tine bhora rakabva kutambuka last week Euro 2020. Yeah. Amen. Amen. Rakatanga rine 32 matimu ndobva atamba ndobva kwasara 16 ndobva atamba ndobva kwasara 8 ndobva atamba ndobva kwasara 4 ndobva atamba ndobva kwasara 2 ndobva dzaenda mufinal. Haleluya. Amen. Saka ndaibvunza kuti timu yakatadza kutamba mumapreliminary rounds pa32 yakasvika palast 16 haina kusvika. Yeah. Yakasvika pakota final palast 4 ko palast 2 yakasvika haina. Saka ukaona wafoira apa uri muKristu apa Sotokudza zviri mberi. pazviratidzo apa ukaona wafoira apa vakudza zviri mberi haupindi. Yes. Kufaina hausviki. Ukaona watadza apa pa32 ndopauri usarira ipapa. Nekuti unofanira kutsungirira kusvika pakuguma. Haleluya. Amen. Ukaona wakundikana pa32 Yeah. 16 hauchapindi. Amen. Ende vamwe vachapfuura pa32 but pa16 haupfuuri. Yes. Vanosara. Hey. Haleluya. Amen. Zvinofana uchikundikana nezvizvi. Amen. Amen. Nepamusaka pekuda nyika nezvinhu zviri munyika kuda basa
ndikabuda basa kuwana chikoro kokudya kopekugara zviri panyika. zvakanzi musada nyika kunyangwe nezvinhu zvese zviri munyika. Yes. Mwari ndiye akaisika but akuudza vanhu vake kuti musaidai. Yeah. Iwe wakangana kuti Mwari akambosika nyika ndiye akaiparadza. Saka waifunga kuti aipenga paaiparadza nyika iyo. Amen. Inoda kuestablisha panyika panapa kuita ndambirire panyika panapa. Akaisika akandoiparadza. Inoda kuti haifanirwi kuparara. Inofanira kugara iripo. Tisenze tiite mari. Hallelujah. Hausi kuda kuti igumeka izvo. Une target. Wakatenga stand uda kuvaka. Saka Mwari ngaambomira kugumisa nyika hazviti. Luka chapter 17 verse 26. Hey, sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa, sezvanga zvakaita nemazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo namazuva zvichaita pakuuya kwaJesu izvo. vaidya Vanhu pamazuva aNoa kwaidyiwa, bhurai dzichiitwa, nokunwa vachinwa munwiro wamuri kuita iwoyo, nokuwana kwairoorwa munhu, nokuwaniswa, vanhu vachichata, kusvikira zuva rakapinda Noa muareka. kusvika zuva rakapinda Noa muareka. Mvura zhinji ikasvika ikavaparadza vose. Ikaparadza vanhu vose, vamwe vari kumichato, vamwe vari kumabhurai, vamwe vari kumabhawa, vamwe vari kumabhizinesi, vamwe vari kumabasa. Ya. Haina kupa notisi yekuti vari kumabasa dzokerai kudzimba ndakuuya. Yakangovhozhoka vari kubasa. Hey. Hallelujah. Amen. Ndozvazvichaita pakuuya kwaJesu. Sezvo zvakanga zvakaitawo namazuva aRoti. Sezvo zvanga zvakaitawo nemazuva aRoti. Vaidya, vanhu vaidya, nokunwa, nekunwa, nokutenga, vachihota, nokutengesa, vachitengesa, nokusima, nokuvaka. Iwe. Hallelujah. Amen. Hapana chinhu chitsva. Mahotera amuri kuita muchitengesa. Ya. Ndoaitiwa mazuva aRoti iwa. Chisimagura zvinhu. Muchisimagura, muchipindazve muchitengesa. Iwaya. Ya. Hamusi makazvitanga. But moto pawakanaya muSodhoma, zvaitengeswa nevaitengesa hakuna kana wanjakararama. Nevaisima nekuvaka. Dzimba dzaivakwa neminda yaisimwa hakuna kana chakararama. Vakadzi nevarume vakanga vakachata makeka aripo kudai, hakuna chakasara. Hallelujah. Amen. Ndozvasakuitira mudikani. Usatambezve. Profita Isaiah chapter 5 verse ikabvira paverse 8. Hey, vane nhamo vanowedzera dzimba nedzimba, vane nhamo vanowedzera dzimba, kutenga mastand after stand, vanobatanidza minda neminda, vachibatanidza minda neminda ichikura kuwedzera mapurazi kudai, kusvikira pasisina nzvimbo yekuti vanodawo pekugara vapawane kudai, kusvikira imi mogara muri moga panyika. Yeah. Jehovha waonda akataura munzeve dzangu achiti, Jehovha waonda akataura naIsaya munzeve apa akaita seIsaya. Ya. Zviro kwazvo dzimba zhinji dzichava matongo. Dzimba zhinji dziri kuvakwa nevanhu ava dzichava matongo. Dzimba huru nedzakanaka, mamanshoni akavakwa nevanhu ava dzichashayiwa vanogaramo. achashaya vanogaramo. Ya. Iwe uri kuti aiwa aika ngaivomira tinoda kudevelopa dabaita development vachashaya anogara. Mwari kwakumirira iwewe manje udhevelopa. Hallelujah. Amen. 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 Dzimba zhinji dzakavakwa nevanhu dzichashaya anodzigara. Ya. Ndo mashoko ari kutaurwa naJesu kuna Luka. Amen. Hallelujah. Achiti izvo zvawakaunganidza zvichasara zviri zvani? Ndiani achasara achizvidya? Ndobva ati ndo zvakaita munhu anoimba nepfuma asi asingapfumi kunani? Kuna Mwari. Hallelujah. Amen. Amen. Ya. Hamusi kunzwa hana kurova inowana mati kuti bhaibheri kuti chikara chicharambidza vose kutenga kana kutengesa vasina kupiwa maki yechikara. Hamusi kunzwa hana kurova uchinzi kana usina kubayiwa jekiseni hauende kubasa. Hausi kuzwa kurova hana. Hausi kunzwa hana iko kurova here iwewe kuti nguva inguva iko yatiri. Hallelujah. Amen. Sei zvisina mbudzwaro pa HIV. Sei zvisina kudzwarwa pa AIDS apo.
ya sai zvisina kuzarwa paibhola kana pakorera zvayo nai marume iyo zvayo kunzarwa pakorera se korera yacho yakamboirira kwese hei yaingowo muno ebhorawo ndedrc ya hazvina effect but ichi manje ichi chaita tekeshera pasi rose chii icho chichi chakuti kana usina kubayiwa hauende kubasa kana usina kubayiwa chii kubayiwa uku kunombowa nebenefit yei ya haleluya ameni inini handiwira nezvinhu izvi amen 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 nekuti zviri kuti ukabayiwa akakwana 2 ramba wakapfeka chi mask uita social distance uchengeta social chi uramba uchisanitize pura kuti message yauri kupuwa yakachengetwa yakarikwa kudai ya ndeyekuti zvinhu zvawabayiwa izvo hazvina chekuita nechirwere ichi saka chii ichocho amen amen ndozvatiri kuudzwa pachena asi hatizvizine manje amen amen ya nokuti kana chinzi rinodziirira ka kuna kuti kana wabayiwa ya home and dry chita hako zvauda hachikubate but tiri kuzwa marekodzi ari kubuda mazuva anaya ari kuti nevakabayiwa 2 vacho vari kuenda iwe hausati wabayiwa kuna akabayiwa 2 akafa iwe hausati wabayiwa kunzi bayiwa roge kufa ishuwa here ya ameni amen haleluya ameni varume vakristu svinurai nguva yatava haina kumira mushe amen haleluya ameni no vaefeso chapter 5 verse 15 mwari ngatibatsire naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu chenjerai navakristu pakufamba kwenyu kuti murege kufamba sevasina murege kuchenjera kufamba sevanhu vasina kuchenjera asi sevakachenjera asi fambai sevakachenjera mungwarire nguva yenyu mungwarire nguva yenyu nekuti mazuva nekuti akaipa mazuva atakurema akadiyai saka musava mapenzi musava mapenzi asi muzive kuda kwake asi muzive kuda kwamwari haleluya ameni ameni yes hazvina tsananguro izvi kuti shuwa saka zvinoti kudii kuti munhu kana adzivirirwa hanzi takupa akakwana 2 onzi abatwa futi nechirwere zvinoti kudii nhai vakuru vedu izvi yes amen amen saka mubvunzo wedu ndowekuti rinodzivirira here vaccini inodzivirira vanhu here choko ndechekuti haidziviriri vanhu bai yes saka iri kubayirirwei ndo pane mubvunzo ipapo wakawanda kudai anzi haichaibude iri kubayirirwei sei ndezvekurwara here zvokuti kana usina kubayiwa uende kubasa basa rinopera ndezvekurwara here simba racho rabva papi chaizvo simba rechinhi chirabva pairi zvokuti kana usina kubayiwa jekiseni racho hauchatoende kubasa simba rabva kupi hei haleluya amen kurwara inzwai hiv ine mitemo yekuti akudiwe discrimination ya zvokutoti ukataura pabasa kuti hai mune edzimi unoenda kudare but ichi chiri kudiscriminata ichi ukangonzi waonekwa symptom ibva quarantine chakutodiscriminata chakudiscriminata kwai icho chisingadare ichi chidare hey amen amen haleluya amen wai chabata nyika dzese pasi rine iro shoko rokuti vose vanogara panyika vachanamata chikara ndati kunonzi kunamata kuita zvinoreva waunonamata wacho ndokunonzi kunamata amen saka waunonamata akati usadye nguruve hauidye wamunamata amen haleluya waunonamata akati usanwe doro unoregedza doro wamunamata ndokunonzi kunamata ikoko amen saka pane vari kunamatwa
nokuti amba ati kunamata Mwari regerai. Vanhu vobva vatoregera, pana ari kunamatwa ipapo. Kutoregera kwataita kunamata Mwari kureva kuti akutonamata uyu ataura kuti regerai. Yes. Amen. Haleluya. Amen. Vatendi sunurai. Yes. Nyika isina kumira zvakanaka. Amen. Haleluya. Mwari dai vatibatsira varume. Zvinhu izvi hazvina kutimirira zvakanaka, asi vatendi sunurai. Amen. Haleluya. First Peter chapter 5. Yeah. Verse 7 inoti kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose, kandirai pamusoro paMwari kufunganya kwenyu kwose, nokuti iye unokuchengetai, nokuti Mwari ndiye anokuchengetai. Svinurai, murinde muvengi wenyu diablos, unofamba seshumba inorira ichitsvaka waangaparadza. Saka imi svinurai vaKristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Anoparadza sei? Inzwa zvakazaro. Ari kutaka kuparadza vana. Chapter 13. Inzwa maparadziro ake. Haleluya. Amen. Ndoda kuti ungobvira urachibvira pavhesi ya 1. Alright. Inzwa maparadziro aSatani. Zvakazaro chapter 13 verse 1. Yeah. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. John ari mumweya nezuva